Jauh deh. Darah mandak kasih tak tak tak. Padahal udah jauh deh. Jauh deh. Jauh deh. Dampu sekoreng mana wangku? Tiri ku baca dah apa? Pamberi apa ni jika? Tis kamu nak sekoreng mu masih tiri disenggol tiri ni mareko jatuh ipo. Kuda sekoreng tu pun ni mampurisa. Ini wajah dah abuse mukaki ni nara unda. Cimiradi papindure popo. Wende ramberi. Chinu chekutanga chamunofarwa kuziya ngechekuti ukoona munhu achibeva nebanga achifa munhu achipondwa achifa munhu achipinzwe muchipatara kurwara munhu achipinde mujeri hakusi kuda kwake imhepo yedzinza inoda kuteramiriswa chaita kuti munhu arware chinyi chaita kuti munhu apinde muchipatara chinyi chaita kuti munhu apinde mujeri kana kubeva nebanga chinyi pane mhepo yatera yasairirwa neukama wabata ndiro kana kudeketera kumachira kana kuita sei kune zviro zvake zvakonzeresa kuti munhu apinde patsaona iyoyo kana accident saka zvichienda korewa koti mapurisa amuri kune nyaya dziri kumapurisa kuti kuite nyaya dziri kumapurisa pane chiri kukwezvera kuti mwana waaite musikazwa apedze kusungisa vana vanhu vafire kumajeri vanhu vakatomubata ndotikuti vasungisa ndatoona hunhu hwacho pauri saka ndandode kuendesa mberi. Pane chiri kupinda mupfungwa dzevanhu ivavo uine uyu kuti wasvika wachimupfimba mwana uyu pane mhepo iri kudhonza kuti pinda apa uende kuita zvakatione kopinde mukati uite sezvendakaitwa inini muri kufara vabereki kudiridza dzinde reupenyu hwenyu nemisodzi yevana mwana ari kuchururuka misodzi upenyu hwenyu huri kufamba ndichiita back to my memory hapana mubereki unoraramiro kunyangwe varumu vese vakadzi varumu kana varume varumu vane vakadzi vakaenda vane vakarorwa mukekeke chipiru ukaona uri mai unotaura kuti mai nini unotaura kuti ndoda kuisira chef baba wabvati ndoda kuzogutsikana ndaona wafa unomuka here munhu unodzoka here munhu hadzoki mai wakashata chiri kuita kuti zvidaro chii handizvo tichibereka mhuri dzedu vabereki tinofarwa kubatikana anyarari nekurwara nekusaita uri usina kufanira kwemwana musha mwenyu mune munhu wakambodonhe nhutu here kusaziyo mashure ndati mune munhu wakambodonhe nhutu here mazirenyu handi kunyepera handina privilege handina rekodhi yemasiro pano akadonhe nhutu here handi kunyepera nhutu dzemunoziva imwe mwamusharukwa imwe kune nhutu ngani dzinodonha vanhu ini nhutu dzemunhu unotogwinha iye ndozvinogwinha unodonha vanhu ingani noziva imwe dzinokonzereswa nei handizivi chikonzero regerai chikutaurirai kune nhutu dzagara dziriko dzekuti munhu anoberekwa aine nhutu kune nhutu dzengozi pendiri panapa handisakakura chidonhe nhutu kwazondonara kuti bhu nguvanguva bhu kudonha ngedzengozi kana imwe musha mwenyu musakabvira mwakamboti munhu wakafanira kuzvisungirira mune unofanira kuzvisunga kuti musina kubvira mwakambodonwa nhutu musha mwenyu pano unozombofa akadonha nhutu here nhutu dziri pane mwana wangedzengozi mutemo wengozi ka mapiritsi engozi hakusi kusveta pane mwana uyu mwana mudiki uchida kukura nokugadzirisa upenyu hwake imwi mwaharidzofa ndziropa anytime you can go wanochema kurwadziwa kuti baba wadu wafa asiwanoti baba wadu mwadoti adinanga akura asi mwana uyu unorwadza nyika yese uyu une chekuita pasi penyika inei nhasi uno zvaari kuita izvo zvinonakidza here zvitondirwadzawo changamiri oraiti kana zviri kukurwadzai imimi danho remunokwanisa kutora kuti zvimurerukire ngeripi sanganai nenini danho rendakatora ini danho remunokwanisa kutora kuti mwana amuite azviitire zvimuitire zvakanaka ngeripi ngerekuti handiti wani ndakafamba ndiri kubata imwi baba handisi kutaura uyu ndotaura imwi chezvenyuzvekwanisa kuita inika ngerekuti iyena nechero umwe zvake wemumhuri wofamba kana muzukuru kana ani wofamba vese kwavanoda nhai baba ngatinzwanei zvakanaka dare tombotora mukanawo kunyarara tinzwani zvakanaka nyaya yenyu baba yemurutaura yakanaka bati mwanawo akamboya achitaura neni uye imimi zviri kutokurwadzai zviri kuitikapo imi hamuna kubarirwa bai bati ndopemurudoti toro mumwe mhuri
ufambe naye pamwana wamakazvibarira imi usashaisha onakirwa nemukadzi wechitubu kana mukadzi wenu akakudai ende mutori right kana mukadzi wenu akakudai echitsvakune mhuri usabatira mhuri yenyu pakona semukaka walakto because of mining maifana kutoprotekta mukadzi wenyu mainini kuti azobuda achinzi wakachena mhuri yenyu nemukadzi wenyu wokutanga azopupura kuti mainini akachena nokuwengesa mainini imimi baba imimi baba ndimunogona kuzotowengesa mainini and pabarika panoitika zvakawanda pakatorwa zvakawanda but big lack of management yenyu yemumba menyu imimi ndo yakuita kuti mainini azozi akati chefu kuzvitaura nekusai kuzvitaura baba mwakachena here baba makachena Jehovha Mwari denga ndakachena ini taizwa nepakajekere chezvo garai basi baba ganyarare ndadizwanei vabere hamusani mamboona makachena nyararai ndadizwanei ganyararei mbudzikisa mongo nyumba savo oh sorry koma vakuru vangu mumba mwenyu mune dambudziko nemhuri yenyu yes vakadzi vechipiri vanokonzeresa vamukadzi vomutanga tsanangudzo dzatsanangurwa nemwana uyo tange tichimumisa kuti tichasangana nazvo vedu mukati asi munhu wese panapa watoguta neupenyu hwake mararamiro akaita tsanangudzo dzake dzaatsanangura munhu wese uri pano watoona kuti mwana wakakurira apo achibva apo echienda apo echibva apo echikura akadai akadai hazvine raramiro yakanaka kuti mwana unoende kodyire chikafu kurestaurant baba muripo muripo chekutanga chemwakaenda koita ngechekoti zvataurwa apo kuti mwakanakirwa namainini 1 2 mainini anoti tisati tapinda mubhurangita usati watera zvendiri kutaura iwewe hapana chinoitika 3 kuroora kwamwakaita vakadzi venyu vese maiwa uyu namainini awo hamuna kupa mutemo wakadzi wenyu havasiri kuteedzera mutemo wenyu imi varitevere mutemo yekumusha kwavo dai makati zware makawaroorawo makawaroora muchitaura kuti izvo ndinini mukadzi wangu wakaenda nepamusana maproblems akati handidi maproblems akadaro futi ndine vana vakati vana vangu vanobatwa nemutoo wakati mose runyararo pakati pemhuri yenyu namainini pakanga pasina problem asi chemakaenda koita ngechekuti makaende kotora mukadzi musati mwamutora muchiri kudanana makanga matopedza nehistori yemukadzi wenyu wemakanga muine kubva pakutanga nemaendero akaenda koita mukadzi ye wakasara oenda makanga makutodanana imi saka ndisiri kuprofita ndinotaura zviro zviripo mukadzi yena achienda mwakanga mwakatonda kuti tasununguka chakakuti muti tasununguka inyaya yesapoti mukati enda nevana vako vana vakakurira kuna mai ukaona mwana anokurira kuna mai kwakusvikira pakotsvaka baba baba usina kumbotsvaka mwana wako kuti ropa rangu riri papi dzikisai moko ndoda kupedzera uchataura garinyarare varitaura ukaona baba uchitadze kutsvaga pane ropa rako pawakabvise mari kwatadze kuti regerai ndipo unoona vana regerai ndipo ndipoeneseka sapoti uri baba kwakupindwa ngeunonga anhungurisa musango kwati regerai ndipoita zvekuhwandira kumbooneka mwana kangu kwakuita zvekuridze muridzo wemuva nemwana ndimbomuona kwakandira zvemazepe kuraridze rudo nhasi uno mwana wo achibve kodye sadza rekurestaurendi uri kuchema nekutambura pamusoro pekutora birth certificate rinoti kaswa vanasekuru vari kuramba kuti baba wakakapedza kubvisa roora iwo hausiri mwana wedu be hatitengi dzinza risiri redu baba nditoresei mabhesi baba nditoresei mabhesi imutana kuramba mwana wamajunior aitirwi izvozvo kuramba ropa renyu nhasi uno mwaramba kumutoresa mabhesi kwazotoresa zvazvenharo
Mwana wapinga dedabu zikore kuti wana wangu wari kurwara, mwana wangu kunzara uka, kuzara uka kurwara. Mwana wati kamitora ni kamerisa sakatikiriti, mwana uno batu kwa ni wani bisho tu. Isiri ya kubere kwa na yasi ya kukonzeres kwa ni wabere. Yes, yes, 100% ya kwenye kumwa. Bora iti, chi mirai, mwabuma ya mwimwe. Mirai, mwabuma ya mwimwe kuti, uno kwa niso kubatu kwa ni wani bisho tiko. Aditika. One bishop ya shoyo yaka kongeres kwa ndiani? Ndi baba. Ndi baba ya hari kumuita. Mabati la hari kumuita. Haribu te mwana wa. Mabati la hari kumuita mwana wa. Kuna wangu mwacho ure hapa, ndio nuti gana na iyo. Uindi wa nduko gana na iyo, uindi wa nduko gana na iyo. Uwe mwacho wa sari kumbako. Nye abis, ana abis. Chimira ya mchua ona. Isusu atina kuto tanga taka doeta zwe taka ita shishu. Imu mamuna utanga maka doeta zwe maka ita shishu. Tese zitipana pakudai. Taka tanga kubere kwa hili numbu. Kutuwa kwa kwa kutuwe numbu. Papa msore soku. Hei jimeni papa msore. Hei jimeni. Kita ini mayang bawa budi kira apa? Kita ini mayang bawa budi kira apa? Nyai, aina umira zvakanaka bai. Wanoiona wanoiona senya yakapfawa. Aina kupfawa. Baba yakatakura dandari masosva. Masosva ane dumbure black aya. Anomure mudaya. Riri kuaruma baba. Anoda kusunungura bara. Tekere ndibati sendeke bichana. Imi mbuya mumwe kana mwakarorwa kumadzishe hamusirishe baba aba basiri pana vhara zipi vekuti mukadzi wa chairman ndi chairman sia chairman ate basa rake ishe ndishe uri murorwa tikatotarisa kuti babaya angachita ma problems andimwe muri kutokonzeresa Baba baru kita zakui tahu siapa marine mana wawa mana mukoma nanti ada wanju. Kuyang gua baba kasaroh kasarari baba syukur naya bungus esiri kasih sama evake. Asin asunan dia umur kurwa bungus esiri dongi. Kufa kuna dangwe. Alrighty, musha umur ku gara mumu, maka wakan ani. Maka wakan namae wakoman. Namae wakoman. Ude musha rey bobo. Zundura enda kopi nda mundowe raku jira mwombi. Dizwele. Zunduri kakara mundowe raku mwombere. Rika tsikwa runo putika. Gari zeku ti zundu kana rika nyate mbere ri mundowe izundu. Ichichi gamba ichi. Wana angazi zaui ziri kuramga kwa arume ziri kushaape kwa gara maini loka gara mba mwa mai wawo itika zepi mwizika ya Zimbabwe nimi mruji deni miraji pambe tese tambenge taka kuporele zimwe zengu waka jinoone sana sevanu wakuru pati ziri nane kutiba taku jekera hii murukona jera mira shamati pora shamati murukona ere mshauri hapa Bengwa shikaru pe kutanga. Ngoba babangu na mayangu ini. Uruzwa. Mayangu achishaika ini babangu akarora mukadzi wechipiri. Vakaenda kuno vakakusoro yori apo muningi wangu riapo. Kutaita ushamwari wangu ini naye na kungari pano apa kudai. Kungati chiwirirana nokuti hatina kopindira mushanje dzamai na baba. Mune wana wanga ndine mukadzi. Ndine mwana wangu. Ari kuwirirana here nhoti. Mirai, mana Ruzi? Musikana. Musikana. Uru kuira na re na nzazi zawi. Chais. Achiri jadara ni ya zukutu. Kana kwa chais.
Ava regrendi kuti arende chiti. Ava muroorwa musha makaswa. Havatongi misha miri kumusha kwakaberekwa nekumusha kwakaroorwa. Nditete kumusha kwao makaswa muroorwa. Tichitovaona ipo papo mwana kune uyu. Uyu ndine wanji muningina wenyu. Muningina. Zviri zvirango munokufambisira zvirango ndiani? Mufambisirwa ngouyu. Unofambisa nini ngouyu? Zvemuri kumuteta munofambisirwa zvirango ndiani? Oraiti. Hanzvadzi dzeuyu zvedziri kuroorwa. Mai vacho muri kudaidza here? Taizvo. I'm sorry changamire ndiri popo. Mirai. Mirai. Ndamuda mamuta mbvunza senda pedza nao ba. Mirai. Zvenyu zvekuti tiri madzishe izvi. Muri ishe pamusoro pamai asikana. Mwaapa mwakunotongwa. Ndichibva pano ndichiita hunhu husina kufanira. Ndiri ishe ndiri pano. Ndakwa mambo ndatamuranda ndakunotongwa. Ende ndinotedzera zvinoda dare ramambo. Kwete zvendinoda ini. Tese hatingaperi kupinda paushepa. Izita chete rekuti urishe, uri ashe. Kwete kubva watonga uriwe. Aya mai ngaziye pekugumira. Yes. Hakuna mai unotaure mwana kuti iwo ndichakuisira poison. Mai vanotaura hunhu hwakadaro vakashata. Zvandiri kuda mukana tinokwanisa kutokunyimai nekuti hamuna kumangarwa. Wamangarwa ngeuyu. Baba namai, baba nemwana. Musafa mwakapindira nyaya dzemusha mevanhu. Dzemudanga regai dzitungane dzega. Ndimwe muri kukonzeresa confusion kuzviita very nice. Kuna baba asikana achivangana nemwana wavo. Haana simba rekufambira mhuri yawo. Kukura kwakaita baba murume wenyu uyu. Baba wenyu wakanga asingafambiri here zvinonetsa? Vanobvira vakazvifambira? Oraiti, ndiri kuyapo. Musafa mwakapindira nyaya dziri dzenyu vambuya. Mukaona vachinetsana vari vairi budikirai. Musatuma mwana kuti mwana uri kushaisha, mwana uri kushaisha. Mangwarana hwedza anonga padhuze nepadhuze, munonga mwakunze imwe. Imwe ndime munhu waitofarwa kunga mine chisepe nevazukuru awa. Baba mwana tungamirai vanawo. Baba mwana ndingubvute. Kona vana zvavari kuita. Hino mukaende koti zii kwakugumbate maoko kudai, kwakusosera vana, kwakuvasarire kunze, mwoda kuti wadini. Mhosva idzi dzinoparwa pakawanda. Kune vamwe vanosvikira papfungwa yekuti inini zviri nani kuti ndipinde mujeri inini, amwe ese chisara chisununguka. Ndinayo iri muaudio mufoni mangu. Hunzai ndatapa akaunti satomboizwa. Kuti vatipedza kutiroya, woende kooroya baba angu, nhasi unooroya mai angu, kufari kusanya zvakafanana, ndomutema nedemo, ndobva ndazvisunga. Aivasara kugara zvakanaka. Zvine musoro here? Tauriranai, zwisisanai, regereranai, gadzirisai dambudziko riri musha, murigare zvakanaka. Handizvo zvinoitwa here? Chinonzi baba chinyi? Muri baba here imi? Gadzirisa sei? Muri kuzvigadzirisa sei? Ndopera ndichitaura paya kuti nyaya mwana ndiri kugadzirisa kuti takatogara naye pasi. Magadzirisirei ndiri kuda chandiri kudai nini ngechekudai. Muri kuda kuti tsangamire. Izwai chandiri kudai nini ngechekuti regai kutuma muningina. Regai kutuma hanzvadzi kana mukoma kana hanzvadzi dzake kana vaningira vake kana vana mukoma vake. Havasiwo vakamuti aone zuva. Makati muone makaita kuti aone zuva mudzosere kwaakabva kana musingamudi. Kana muchimuda imimi itai kuti upenyu hwake nezvibereko zvake zviite zvakanaka mukati mwekurarama. Mwapazwa here soko? Ndiri kupazwa. Munopakwanisa here? Handipakwanisi kuti ndifambe kunanga vanchiporofita. Handina kundifambe kunonganga ndichiporofita bei. Vakaswa. Tangamire. Ndaita 1 dambudziko 1.
randoda kuti ndimbokuonesa ise munhu mukuru. Vakaswa imimi mangogona kulirisa chunu chenyu mu bedroom. But vanoto muchibarira vamwe kuti kana ranhamo kana matambudziko kana zvakanaka ngaonekwe nevamwe. Musangoda zvakanaka bedzi. Ndochinhu chekutanga. Vakaswa makadaira imimi kuti ndibvume kuti mukadzi wangu wakashata kana kuti unoroya kunga wafa. Ropa renyu. Wait. Kana miliko pandina masoko. Alright, tomboti masoko. Asi imimi hazvikubatiwe here kuzimi mbaba makati zviri nane kuti ndizoziva kuti munhu unoroya kana iwo wafa. Pamusoro ichanga mimi. Ndati hazvikubatiwe. Pamusoro zvingandibata. Zvinondibata. Asi pamusoro ichanga mimi. Chendiri kuramba ngechekudai. Ini pendiri panapa ndiri kamurundona. Ndageza napinde mushawa ndombe example ndageza tarazi mafutanda zvora ndaita sisi anzizwa ndageza zvisi zvaita zvakanaka mangwana ni manhendo geza ana umbo gesadza ana unda ku toilet anzizwa munhu obva auya ne tissue kuti akaswa endai mo toilet mopisika munozvika sei nyaya muri kuedza kuti taurira muri kuedza kunditaurira kuti inimi muri kuti mimi makapinda muchechi saka zvema muchechi mimi amuchagoni kuti mudzokere uku. Chikotsero aiziva enda anga akagona kugadzira musha wenyu enda anombogadzira maconfusion sei makagadzira imimi. Pamusoro ichanga mimi. Maconfusion yakadaro baba angu vakarora vakadzi vatatu kufa kwaita mai angu. Imi marora angani? Ini ndakarora mai ake neuchechi handiamwe ndakarora. Right, chiregai ngotaura avo mai avo kuti vemucharora wechitatu unga baba enyu. The same theme yavakafamba nayo kuzosvika dzimba dzichipwanya muchigara pamba mai muguru. Ndofutangosvika futi kumukadzi ende ngatoziye kuti maendero akaita mukadzi wekutanga ndo maendero achaita unometa mwachembere neharamo ii nditori mwana mudoko but wangu unotoda ana angu zvakatonyanya ndaifunga kuti mai avo vanogona kuva nelink nevana apa pamusoro ichanga mii but tinotadza mai avo kuti vaite link nevana apa baba ndimwi imi baba ndiregaita kutaura kuti amuna kuchena ba because dai mai makachena imimi ungadai mukadzi wenyu uyu achiwirirana nevana apa I was very good. Zviri kuitika kumuri iyi vanozviziva bhozi vari kuzvihwanza vari vairi vanoziva zvavari kuita pamuri rapa yes zvavari kuramba ava bhozi ivo pakufamba chako chaiko ava vanofanirwa kuti vazive chinhu wani kuti mukadzi mutorwa pamba handiti ivo vari kuronga zvinhu zvavo nemutorwa vachisiya mhuri yese iri pazhe handiti chamuri kunyanya kufadzwa nacho nemukadzi wenyu uyo waminaye uyu muchirasa vana ava zvinokupandukirai mangwana Ya pamusoro ichangamire ini nangu ndoda kungobetsera vangu makuru anakagara apa kuti dei baba vachinga vachisingazivi zvaainazvo vanobvuma kufamba nevana vavo kuti vachene pane mwana wani wavo nekuti mwana ndiye ari kuvapumwa kuti baba muri kundiroya imimi nekuti ana angu ari kutendera musoro saka baba sei vari kuramba kufamba nevana vavo vari kuziva nyayayo yavainayo kuti ini ndikanofamba inini nemwana wangu tatoburana chapano ndatenda mama orait chapano akaswa pamusoro akaswa tingandopedze huni yekutandara soko jekai soko hamusi kujekerana ba chokwadi chiripo ngechekuti katisoti boroimbwa takaudye mupini ba pane problem one ndatoona papoint yataurwa yekuti iyo kana uchiti aumuroi kana kuti anokakanganisa nditika
ndozo bvuma wadini wafa ipopa mwato shaishi kutaura soko soko bvume kufamba nemhuri ana arerukirwa soko musadaro next mitera mirai ndipopowa mukana mwamba kana muchitaura regai ndibvunze vakaswa kuti vakaswa uyo ari kurudyi kwenyu anosenzesa seni mekuti ani kwakaberekwa ngoko changadza kuuya nepingu mazvona baba ndo kana muri kutoziva kuti iyi ikaswa iyi ndo yenyu iyi mazvizwa uyo unomuka akati ndakwendomba kwangu obva aenda handiti imimi chamuri kutya kubatsira mwana uyu kuti mufambe aziyo kuti baba mwana wangu warwara inini chendaona changamire pana musharukwa chinhuwani mukoma wangu awa murombo kunga inini handiti saka murombo haasi kudiwa ba mwazvizwa here kuti uri kutumire mari yedare ngewe kwauyu mazvona here uyu uri kutumire mari ihanzvadzi yauyu mai ari kusekerere kusvikenyu asi uyu manje uyu haana basa uyu haana mari murombo unga inini kwaungengere pamusoro iyi zvinoda kubatsira akaswa zvidoko doko basi akaswa checha anobarwa nayo baba vachitaura akaitendeuka makatendeuka rini vachitaura atodo kubvunza hanje kuti kuzoyasa kuti maa muchitaura ndii handi manje manje here amusoro imama inini kuberekwa ndakaberekerwa mujekenisheni ndibaba angu namai angu vachipinde jekenisheni zita rekuti joseph ndakatumidzwa ngemweya mujekenisheni baba angu namai angu vachinamata ndo saka ndoda kudzoka pakuti chitaura icheche yekunobatira musoro saka imimi akaswa zvindori nyore chechi kunobvise bhatsi kana ini cheche handiti masutu aya basi nhasi amuna sutu atingamuti muri kuchitaura musina sutu andivika chifambai musina sutu nhasi amuna sutu yechitaura mwafamba naanani musina sutu yekuchitaura mazodzoka kuchitaura mupfeke chii sutu yenyu matochena yes zvega zvega tese takanyarira nini munhu pamusoro yechangamiri pandakaenda kumadzunuka ndakaona ishe mambwere wakati musha uyu matogona matodini mototaura changamiri kuti musha uyu ngaukwenenzverwe baba anodini ba zvikanzi kune mwana asiri kunzwa zvakadini zvekuti dai mamusiri kumhanya maigona kutodini kutoendapo maunoona mwana ipi mwana iyeyo asiri kuita zvakanaka unzi aambochengetwa mapurisa zvadini haasiri kutogara pai pamba ba arungoti pese paaenda paagarapo arorwa wadini wadini vamwe vakomana vana vakutongoti chero akandomuona vando varubva kudoro varubva kupi arungoti akutokwangura ipapapo saka wakati hanzi zvaatoenda musha wacho wese aunotomira mushe ba kusanganisana naivo baba uchizi dai matoita zvakanaka kuti nyaya yatokwa headman ngaigadziriswe nyaya ipere munhu wo aite zvakanaka ndo matsananguro akaita ishe mambwere mwana ndinda andiri naye ndiri CCW wekuwadhi kwedu kuwadhi 21 saka mwana ndinda andiri naye mwana uyu kuwa naye kwandakaita ndakatange kumukubva ndingandaane 3 years ndichiita nyaya dzake dzabva ipapapo musi wa21 April ndo pandakapigwa mwana uyu nashe mambwere nemapurisa enabled wachutu kuti ndimuchengete nenhau dzekutiza kwaanga achiita achifamba achiba sekutaura kwaita babake saka ndinda andiri kuchengeta mwana maite basa ndotokuti ndipinde kuna tezvara wangu bambo kaswa kuonesana kana taungana kudai nyaya inotaure kuti dare ukakwikwira uchidzikira uchidai ngehasha hazvigadziriiba chinodikana kuzwisisa nekurizinewa papfungwa yako kuona zveshuwa chinhu chikutaurika chaunganirwe kudai pakati pangu chakamira sei ndozvakakosha dare rinotaure kuti munofanira kuzvipanapa muchimhorosana nemwana wanyu muchifara muchidi muchigadzisa zvinhu zvenyu kuti zvinofambe zvakadii pane nyaya yandaona pemuri ini misoko yekuti kazhinji ini nditorawo baba pendiri panapa mwana wangu akauya achichema maererano zviri kuitike mukati memba yake zvakanga zvakatarisana nekwendiri nini kana dai ndichisikazivi ndichinyaziya ndidya ndakafanira ndizvichenesei pamberi pemhuri yangu
tofamba muchena ndazwa muchiti ai ndakachena mukasimudzimo kwazvinoshata kuti makatochena chibva yamanyase kusainisi kuchena kwani pamwana uyu chinokufadza ichi kuti murirambe chichema saizvo zvishuwa mungaitiko mamwana chigare kumudarukidza baba mudari muchindiona wakauya uya kuti tomura chitaura nyaya iyo achichema achipamutumira michatora achichema michizwa imi micheramba makangoshinga ngekuti chitendero kubhaibheri kwedu kunoti zvakesari kune zvakesari enesaika zvakesari kune zvakesari muchene baba nemhuri yenyu mugare zvakanaka uye zvoshuwa mai wa mutorwa akafuma asi po micharohwa ngembeya kana ngebwenyu iyo ndo mhuri inofanira kuchengeta iyi gadzirisai mhuri yenyu iyo baba chokwadi munacho toziva kuti mukubita kubata basa tobataka pane mhiko dzatinopuwa ikoko kwatotora zvinhu zvedu asi hatigoni pakuisoreaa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 
kemuri eh ndakandiruta sira kuti mushaita semunhu kuti edimini zvamuri kutaura ndazvinzwa ndiniraramire kuti ndigadzise dambudziko riri pamberi pevana vangu saka ndaramba chisimbirira kuti unogadzisa dambudziko ndiani unorigadzirisa sei chireva kuti maifanirwa kunga mapinda pachikamu chekurwadziwa mwoyo mugadzisa dambudziko revana zvinhu zvoita zvakanaka ndisati ndapendera nyaya iyi mai vavo angazoti ndatsikirira taurai nyaya nyitiswe pamusoro ndazwa vanhu vakawanda vari kusekerera vachidini munhu webarika anoseka kana imomo mune mabarika amwe akadzi anhu anohura mukati mwanhu asi vari kuseka kundiseka inini ndakagara naana womu ndakarongwa nebaba ndikagara nevana ndikagarawo nevana ava ndagara neana wana ava uyu mukomana wakatora zvatorwa nebaba ndidzokorodzi wakatora umwe musikana pamba akabva ndikasara nehwani mukomana akaita 5-4 level dzake ndichigara naye pamba musikana wakatora wanga ari wechi wekupedzisira pambapo tagara tagara shuwa mwana uyu hawi pamba obva aroora mukadzi wake wekutanga unawa ndiwo mai weanawo aroora mukadzi wake wekutanga mai waanawo musi wekutanga wakatidaidza zvikazi mai emumwana asununguka ndikaendapo nditorinewo tunhu kwangu tuminamukeni tikatoti andatengawo zvinyowani zvekuita makorokoto wabva tasvika pamba ndipana mai yemwana iye wekutanga wekutanga wabva taenda wechipiri haana kutaura wechitatu umwe usiripo wacho wabva taenda mai aya akadinio akaenda mai waanawo akaenda wabva aroora umwe mukadzi wechitu wechitu uya wakasvika naye pamba pedu tikandomumhorosa ah muroora zvaunoita kana wosvika zviya zva usateera maraini kukumbira sipo unoya pana kana ndiine bha tinongochekerana ndopana ndoda kupedza wakutaure bundu rangu zvenditogagaga handiti padare here ndoda kutaurawa saka zvadaro dambudziko rakazoitika kana muchiti mai yawa awandiwana musi wemaelection musi wemaelection atapedza awamugada amunangagwa mudei yemaelection mwana uyu wakauya kugarden kwedu mugarden medu isusu iri mande ndisimo muina sekuru sekuru mugarden macho ehonge kwawo mugarden kwawo ndobva asvika sekuru musasandidise wabva asvika sekuru arimo ndikazi sekuru ndarohwa ndibaba anoti warohwa ndibaba zvadini futi ndikazi endi kuna mai awo amutsimukawo mune nyaya dzenyu dzemapurisa saka endai ikweyo yanga ndanisimo hawo chipiri chacho ndopakazove mwana akadai maoko zvese zvakazvimba zvayo wadini zvikazi ndarohwa ndibaba hazi waende kwasekuru ndokuonere kotore zviro saka zviri nani kuti ndimwe mushonga kana kuti ndizvisunge ngemusikana uri yapo baba anoti ano perekedza mwana uri kwamachakaire shuwa ndakaperekedze mwana uyu kuna mai aya ndakaenda tese ishe mambwe here kobva tasvike pabedza paya paya zvikazi hazviiti mwana warwe zvakanyanya akakwerete peturu pane munhu unotengesa peturu pabedza ndikazi endai namalazo moende kwamatondo mwana aende kuchipatira kwamatondo inini ndikati handiendi ndisina kuzwa kuti baba ati ndiendere vabva avafonera baba zvikazi idini zvikazi endai ndobva taenda kuchipatara takauya pachipatara regai nditaure nyaya yangu regai nditaure takauya pachipatara amakotamu kwabva tasvika zvikazi ndaende kumarange kovhota mai aripo aya pamatondo apa akati a pane kwendiri zvikazi asi chiendai pamapurisa apo motanga mwari stepmonini yemwana uyu kuti aone kurapwa nyaya yemwana saka mukandigata matondo ndiii
Kazhinji kacho tinowanzozwa kuti musha unovakwa nemukadzi. Mukadzi ndiye anovaka musha. Kuumba kuti mhuri igare zvakanaka. Muroora chaiko kunogadzirisa masiteti achigara zvakanaka nemuto wakafanira. Kuti musha ugare zvakanaka, mukadzi iwewe ndiwo unenge uchitaura senge panyaya dzezvibarika. Baba yemwana pemwa kuenda paandipo muchandasi kuwirana nevana. Baba yemwana munofuma musisipo ndozowirana nani? Hamusiri mimwega. Makawanda vana mai nini vari kuzosara vasina raramiro yakanaka nekunga vakuteterwako nevana pangu nepamusana pekunga vana vari muri kuvashungurudza baba vachiri kurarama. Butere munenge makahwanda naro risisipo nevana vamuzowirirani nemusha muma muzogarimo. Pano umweno uri panapa wakakura achishungurudzwa ndibaba ake handitauri zita rake. Akashungurudzika akatiza akaenda South Africa. Akapetuka baba gafu pana mai nini akasvika akatakurisa mugwenda akarwa pasi. Ndo waikonzesa kuti ndini nababa angu tisawirirana ibva pano. Yakapinda mudare munomu. Izinotonge nyaya neimwe nyaya. Zvinoitika. Ziyai kuti pemuri ipapo muchichengeta kamwana kemukomana ako kachikura uno munokaitira kanenge kari kukura kachihuona wese zvekari kukura dare imwe muri kukurawo ozvi mune simba pekare apa asi kakanga kazodai nemukororo wenyu mukuru hamusisina simba kakumuita pada kwekunanga munenge musina ndo pakumhanya kotora protection order kwamhanya kotora peace order uri musha mwanu iwe wakaita zvokuuya handizvo. Mwana wenyu imwimwi mushonga wamwaimupa chepamusoro mwaimupa mushonga rudzi ani andakura ndiri muchitaura ini handina kumboita zvemushonga airapa ne hatisaibo toita zvemishonga handisaibo zviita wakaberekerwa mushikoinoparwa zvendinoziva kuti ndaisa runhenga zvesautimirai imwimwi muri kuboya masoko iko ndinoaise runhenga nesauti urasika ndi unochiti regere rasika nini baba inini makasa nini makaswa makaswa
Chamagona kuchengeta mutemo wekuchechi. Wemumba chaiwo kuchengeta mhuri yemusina.